dzimba zhinji dzakavakwa nevanhu vachigara munzvimbo imomo dziri kuvharura mapepa mahwindo, dzimwe dzine marata, nokuti kune vakaramba kuti hazvipere. Nokuti vanoramba kuti hazvipere ndivo vanogara navo, nokuti varoyi vako vari muraini mako. Chokwadi. Ukangobva muraini mako watiza varoyi vani? Watiza varoyi vako. Vakuda kutera kwauri kuva ukama ndivo varoyi vako, vamwe vakutera kupi? Ikoko. Ndivo vanokwanisa kuzoti kuramira kukati. Uroyi kukasika kutaura zvinhu vazukuru musati maita. Nokuti pamangotaura kune vakutoramba kuti hazvifanira kuitika zvinhu zvipi? Izvozvo. Saka ndikuti aiwa vazukuru vangu ndokudai mise kwamuri. Sekuru Musunda gore nhume yamambo. Sekuru Musunda gore nhume yamambo. Chitokwa dzimwe chinengwe chakaguma chikamhinya pamusha pangu papingwa ndare nenjodzi naichangamire. Chitokwa dzimwe chinengwe chakaguma chikamhinya pamusha pangu papingwa ndare nenjodzi naichangamire. Gogo Musunda gore ndinokutenda iwo. Imi munobikira umwe vaera shumba. Patinenge tatadza kudzoreredza. Midzimu painoya inodaranga. Dzinoisa zvanza dzopembedza vashaya. Gogo atitione. Makanditikumbira iwe. Musunda gore ukakumbira anoya. Mirira Musunda gore anouya yamwe uri pajosa. Mirira Musunda gore anouya kana nekuambe. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Zita andinonzi DJ T1. Pano pa Teachcat MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi ndarasikira kuChiweshe kunzvimbo inonzi kuChaona, kumba kwasekuru Musunda gore. Sekuru Musunda gore tichivaziva ndichiremba vanorapa vachishandisa chivanhu, zvakare ndichiremba vemhando yepamusoro-soro. Ndo chiremba kava tinotaura isisu kuti vakagara pamusoro pezvimwe zviremba. Asi chandipusha nhasi kuti ninge ndichisvika kunoku, tiri kuona basa riri kubatwa nasekuru Musunda gore, ibasa remhando yepamusoro. Vari kuwaka complex munzvimbo yemuChaona kuChiweshe ikoko. Saka nestage yaari tinoda kuti timbonzwe nhasi kuti sekuru vari kuzvigona sei, uye tarisiro yavo chaivo pane mwoyo wavo vari kuda kuti vasvike papi. So mukaona panapa vakagara nemhuri yavo. Vari panapa ndimanager awa ndigogo, sekuru hatiti wakutongogara nemhuri yavo. Saka sekuru ndinokuchingamidzai makadii? Aiwa, ndinosimba sekuru. Right, ndasvika sekuru, ndafara ndichitarisa complex ndichiona payari kubva pandakabva kunoku. Ndizvozvo tiri kumhanya kuti zvinhu zvachifamba nenzira yakanaka kuti chinhu chedu chipere, ende chipere chiri chinhu chakanaka. Ndizvozvo. Nekuti shwiro nevavariro yangu ndira kuti nzvimbo ineyi igova nzvimbo ichange yakanakawo, igova nzvimbo ichayevedza vazhinji vachange vachifarira nzvimbo ipi? Nzvimbo iyoyi. Saka shwiro yangu ndofunga ndaifanira yatovhura kumashure kunguva yapfuura, kubva ndinyaya kuti ndira kuita chinhu chakanaka. Iko zvinezvi apa tiri kuchubha magetsi, tiri kuisa masilingi, tiri kufuta pasi apo kuti pange pakanaka, tiri kugadzira marooms edu, maloji edu kuti anga akaita sei, anga akanaka, nekuti shwiro yedu tiri kugadzira chinhu chakanaka, chinhu chendisa zita redu kasingapere, chinhu chicharumbidzwa nevazhinji, nekuti vavareitira kuti nzvimbo inake, vana vemuno mukati menzvimbo ineyi vasaone zvinhu zvikwari bedzi, vazive kuti kana kunoku zvinokwanisa kugadzirwa futi kupi? Kunoku. Ndo shwiro inenge inasekuru Musunda gore kuti vazukuru vangu vagare vachifarawo mukati menzvimbo dzino dzatiri. Saka basa ramaonero ndatiri kuita, asi tira kuti basa ripere zvakanaka, zvekuti ndikutasira kuti muna December, asi muna November tinofanira kuita vhura. Muna December ndiri kuziva kuti anenge ari makuwerere, kunenge kusina mira zvakaita sei, kunenge kusina mira zvakanaka, nekuti zvandinoita vazukuru vangu ndagara ndinovatorera vaimbika. Saka imo muna December ndikutotora vaimba kusvika kuma 15
vanenge variko, kune madance group achauya achifadza mhuri yangu nevazukuru vangu kuno kuchiweshi, nekuti ndoda kuti vazukuru vangu kupinde mufaro wakanyanya shiro yasekuru Musundagure. Handi kuti vazukuru vagara vachifunga zvakawanda, vasiye zvekushuta kana madrugs izvo. Nguva zhinji tinge tinewo kana kumabasa kwatinge chifunga maona makasvika kuno vanhu vakawanda ndizvozvo. Saka tiri kuvatsura kuti vasiye misambo yakaipa. Ndifungana munomu kana kuita vaiba havachaba, nekuti vazhinji vacho takavatora vaita musikanzwa, tiri kushanda navo. Saka zvino kuti munzvimbo ine yechiweshe zvakare takatapudza musikanzwa kumhuri kuti vana vadiki vasaite musikanzwa. Vari kuwana mabasa tiri kushanda navo, vamwe vashandira panzvimbo, vamwe Glendale, vamwe kuSenari, vamwe kuBhuru, vamwe paComplex. Nekuti kwese uku tiri kubata tine nzvimbo dzatiri kuvaka dzakasiyana siyana. Aiwa, ndinotenda sekuru. Asi tichitarisa sekuru, tinonyatsa kuona kuti munyika yeZimbabwe kune nzvimbo dzakasiyana siyana. Imimi chakakutumai sekuru kuti munge muchiuya kuzovaka kunoku complex yenyu, makanga maonei kuno kuSentinari kuti muwakire kuno? Makadi kundowakira kana kumwe uko? Chii chakanyatsa kukutumai kana kuti makaonei kuti munge muchiwakira kuno? Aiwa, chakaitika ndechekuti ini ndichirarama paupenyu kumusha kwangu kundobva kuGuruveka. Ndichirarama paupenyu ndakakurira kunzvimbo ipi? Iyo nzvimbo ine makakurira kunzvimbo kuno? Kurira kunzvimbo ine chiweshe. Saka zvodaro ndakabva ndati ini kuno ndikwane shamwari dzangu dzakaita se dzakawanda. Saka ini ndakasiya shamwari dzangu idzi ndakatanga kudzokera shamwari dzangu idzi dzichasara dzichiboekana. Ndobva ndatsvaga stand yekuvaka, ndobva ndavaka panapa. Ndobva nditanga kuona zvakare, ndobva nditanga kuvaka mashops angu, ndinomarisa kuti ndine mashops futi. Ndakatanga kuvaka midhuri midiki, mashops, mabhawa. Ndobva ndazoona kanzira, ndikati kanzira, inini mwoyo wangu watova kupi? Watova kuno. Madima nditsvagira nzvimbo hombe, imimi ndimboona kuti ndosvikawo papi. Ndizvozvo. Ivo vadzimi vane zvavari kuronga. Imimi chinitsvagirai nzvimbo. Mari yacho handina, asi vadzimi vane zvavachaita sei? Vane zvavachaita. Zvavacharonga, nekuti ndakarara ndiri kuhombe ndezvanzi aiwa. Nevadzimu tiri kugadzirira zvihombe paupenyu wani? Paupenyu hwako. Paupenyu hwako. Kanzira ndipo vakabva vachiti zvino nzvimbo yasara panapa pasara riri sango. Pane sango rine karwizi riri kupi? Riri kuno. Zvikanzi ndo nzvimbo yanga yasara kuti mastendi akatoperera papi? Akaperera ipa. Ndobva ndakafunga ndikati indo paita sei manje pane rwizi pakwanisa kugadzika futi nzvimbo ipi? Nzvimbo iyoyo. Ndobva ndati havana timirei kanzira imimi, sezvo mati nzvimbo iripo vachifambira mapepa kuti nzvimbo ibude, ini bva ndapinda ndanawo ndotsvaga mushini. Uchiuya uzovhara karwizi kapi? Karwizi kako. Ikako nesango riri papatiri kubva taribvisa. Ndichitanga kuona kuti ivo ndichivataura kuti izvo ndichavaka chinhu chakakura. So aiti mwanangu chinokundera chinhu chepapi? Ndichivaudza kuti aiwa namazuva muchaona chinhu chichamira papi. Asi ndinongotenda Mwari wanda zvinhu ndimwari. Zvandikavaporomisa ndo zviri kuitika. Ndofunga muri kuona makasvika zvinhu zviri kuzadzikwa hazvina performance. Ichokwadi. Kutenga nzvimbo yacho nekuigadzira nekuvaka. Takutopedza kuvaka kwacho. Ivo vakanga vasina tarise kuti tichatenga panguva diki iyoyo tobva tatopedza kuvaka kuti panguva diki ipi? Iyoyo. Asi takangoti anozviita ndimwari. Vanoronga kuti chawatanga chinoita sei? Chinopera. Asi chandikaona chinhu chese ukachitangira munzvimbo yawakaberekerwa achiite sei? Hachiperi. Nekuti sei? Mune vakakura navo. Vakakura navo vanenge vachiramba kuti hazviiti, nekuti kuramba kwehana dzevanhu chinhu changu hachiende kumberi. Ichokwadi. Ndisaka muchaona vazhinji musha mavo vakavaka dzimba dzavasina kuzogara. Vamwe vakangosira pafoundation. Nekuti unenge uri munzvimbo mawakakurira, nekuti munzvimbo yawakakurira ndimakazara vavengi vanhu. Ndo makazara vavengi. Munzvimbo yawakakurira muda kuvaka uchibva kurefu. Uchiti unenge uri kubasa kwaunenge uri uchingoti usvika usiya zvinhu zvako uchivaka, kwete wada kugara navo. Uipedze imba. Dzimba zhinji dzakavakwa nevanhu vachigara munzvimbo imomo dziri kuvharura mapepa mawindo, dzimwe dzine marata. Nekuti kune vakaramba kuti hazvipere. Nekuti vanoramba kuti hazvipere ndivo vanogara navo, nekuti varoyi vako vari muraini mako. Chokwadi. Ukangobva muraini mako watiza varoyi vani? Watiza varoyi vako. Vakuda kuteera kwauri kuwava ukama ndo varoyi vako, vamwe vakuteera kupi? Ikoko. Ndivo vanokwanisa kuzoti kuramira mukati. Kwete kuti vanogara vachikona vanogara. Saka ndikana uri kurefu zvinhu zvako zvinofamba. Ndisaka muna makanaona Borodeo dzimba dzakazara. Vakavaka Borodeo asiwo munomu. Vamwe ndo kuMalawi. Mumwe ndiwo muno muZimbabwe asi anenge achibva kune imwe nzvimbo kana kuchimane-mane. Ndizvozvo. Iwo ukasvika kuBorodeo utomboziva kuti kumusha kwake ndekupi. Undozvibvunza kuti anoenda here? Anombosvikako here? Nokuti vakatiza zviri kupi? Zviri kumusha kwavo. Saka vakavaka dzimba dzedze maupstairs epapera. Saka kuti uvake musha wako uchipera unovaka uchibva kune imwe nzvimbo uchienda uchinovaka zvishoma nezvishoma unopedza. Ukaenda kungogara nevanhu vacho hapana kwazvinoenda. Nekuti
varoi vanhu vakakukuta mukati menzvimbo yaugere, vanokurwisa ndiwaugere navo ichokwadi vanenge vachizoti akakura tichiona takatamba naye bhora saka ngabva aita zvakaita zvazviite tinozvidzokere pasi saka isana musundagore ndiwatechivisa vanhu vapi wanhuiwa ndivazukuru vangu aiwa chirege kuchemaka musundagore aripo akatumwa right akuti kubatsirai takusasamura vanhu vapi wanhuiwa kuti zvoda kuti zvipere zvichasarire panzira nekuti nawaidi kutati vazhinji vakavaka zvisina kuzopera nekuda kwei nekuda kwevavengi vakanga vakuvatera pazvinhu zvavaironga ende vazhinji vakaronga zvakawanda. Mumwe akatenga mabhazi akasvika pakuparara ese akaparana nei nekuti akanga azivisa vazhinji vakati wane mabhazi 20 ndokuti anga kutodzikira pawane 19 17 16 15 14 vamwe vachisara magaraji nekuti vakanga vazviona kuti vanokuvenga vakakwira navo ichokwadi. Aiwa, ndinotenda sekuru nekutaura kwakanaka. Ndinodayira kuti vagari vemuno muchaona, ndichitenderera inini muno muchaona, vari kukurumbidzai nebasa ramuri kubata. Nekuuya kwamakaita muchiwaka complex ndinodayira kuti vamwe waenda kutofamba kuenda kundoona mabhendi, asi wari kurumbidza kuti sekuru Musundagore pawakauya kunoku takutoziva wanomake ngwazi wataingonzwira paredhiyo wana Peter Moyo. Aiwa, zvatiri kuita vazukuru kuti kunoku vaimbi ndowinza every week. Every week Saturday, Friday, Sunday kunenge kune vaimbi vanofadza vazukuru vangu. Wachiona mahara. Chiweshe kana muzukuru wangu ari kupi. Ukangoya muzukuru wangu wese ari kwaari. Akana angoziva kuti kunofarwa akaya kuchiweshe weekend yega. Kunenge kune band. Akubhadharwe gate rasekuru repa renge rakangovhurwa. Unongopinda mupi imomo. Asi ini kubvira ndakafamba munyika muno munzvimbo shoma dzandakapinda kuti muimbi ane bindi anosvika achizipindai imomo mahara. Aiwa, ndinoona pagate pane pachitone stembi. Ichokwadi. Kudhinda vari kupinda. Asi mimi muri kuti vanhu onai mahara. Mwari haadi izvo zviri kuti avasara panze kana kufarawo. Ndizvo. Saka Mwari vanoti kudii kusoro kudenga kwavanenge vari. Nekuti vamwe vana kuona savana chi havana mari. Saka Musundagore manje kamunhu wovanhu. Ichokwadi. Vanhu vanoda Musundagore. Iye Musundagore achida chifuti. Achida vanhu. Saka ndakangoti aiwa vazukuru. Padiki patapa muimbi papo. Iwe muimbi ita kuti vazukuru vangu vese vaite seavo. Vafare. Nekuti ini Musundagore wandivharira nemhuri yangu. Nevakomana vangu vandofamba navo takaona tegani. Kwa vazukuru vari panze ava. Kugunun'una kwavazukuru nemakombore ndakaenda musango. Ichokwadi. Saka takati ngationei pamwe chete. Ishuwa. Ndisaka muchakana kuvarume. Varume havanyime vanonyima madzimai. Ishuwa. Varume kana mudzanga 1 vanopota varipo 10. Kana doro vanosiyirana. Vakadzi kumutambidza kapeti hakwasi kusiyira mumwe wakari panext. Yakutosemesa. Asi varume hatisemane. Tiri murudo. Right, regai ndibonzwa kuna gogo. Ndiudzei tinzwe muri kutsigira sei basa kubatwa nasekuru. Aiwa, isi tinongotenda vadzimu naMwari. Aiwa, tinotenda nasekuru Musundagore anova ndiye murume wangu. Nebasa raari kubata vazhinji havasi kuzvikwanisa. Vazhinji vanoti vakabata mari vakangoita mari kana kuti vobva vatotanga kutotsvaga vakadzi achagara pamba angosiya mhuri ichitambudzika. Asi aiwa, tinongotenda sekuru Musundagore aiwa tiri kuchengeteka zvakanaka. Kuti Mwari dai angowedzera mamakore akati wandei vazukuru venyika inoi vawana kubatsirika. Ichokwadi. Aiwa, ako kuchengeta ndikuona kana kutsvukira gogo. Manager. Bati vanhu vakasimberi. Ndiri right manager. Ndiudzei tinzwe kuti basa riri kubatwa sei nasekuru. Aiwa, basa riri kubatwa nasekuru ihombe chaizvo. Ende nyika dzose dziri kupupura nevazukuru vari kupupura kuti aiwa sekuru vari kutibatsira zvakanaka ende tichipora ende tichikunda. Saka chekutanga ndinotanga kutenda musika vanhu vari kuchengeta ivo sekuru Musundagore kuti vagone vachimuka vane mweya wekufema vachibatsira vazukuru vavo. Ende sekuru Musundagore havasi kubatsira chete kuti pachivanhu kana panyama yavo chaizvo. Kune vari kutambudzika vana chikoro zvirema vari kupa chikafu kune vasi kubatsirika kuti havari kushayiwa mari nekuda kwekuti nzvimbo dzekushanda. Ndosaka makaona sekuru Musundagore vakakwanisa kuisa complex munzvimbo yemuchaona nezvibhorani. Chavakaziva chii kuti muchaona muchiweshe munonetsa mvura. Zvane nguva nenguva vanhu vachitambudzika. Sekuru vakati aiwa, mvura haisi nyaya yekunetsa kuti haipo basa. Vakazviramba vakati aiwa, mvura kana achavaita 1000 mabhoro tichamachera kusvika mvura taita sei taibata. Ende vakamachera mvura kusvika vaibata. Iko zvino pachaona vanhu vachanetseka mvura. Uyezve complex vakomana vemuno muchaona
taitamba njuga ndo ranga ritori basa. Saka panjuga hapana chitsvene chinobuda kuenda wakadhakwa nekubayana nemapanga. Asi ndiri kuona zvinhu zvese zvokuita chimbavha nekurwa nekuita sei zvadzikira nekuda kwei sekuru Musindagore vakatiunzira kambani padhuze. Iko zvino vakukanya dhaka ravo vachitakura zvidhina vachiita sei mabasa akuwanika. Mari vachingopiwa zvikafu magurosari vachinzi ana sekuru endai munopa varipo kudzimba dzenyu madzimai. Saka pasina nguva yekuti vachawana kuti vaite simba rokunotamba magasa vachiita zvekurwa. Saka ndinoti sekuru Musindagore dai Mwari varamba vachivawedzera makumborero nekurarama tirambe tiri vanhu kuti anofunga kana mukazviona kuti gwara redu rinenge rakanaka hapana chekutambudzika. Ndo mashoko andinawo muzora nhasi. Aiwa, ndinotenda manager nekutaura kwakanaka. So muri yeZimbabwe ndichindopendera chirongwa changu. So vamwe vane mibvunzo yekuda kuziva kuti alright, iyo complex iri kuvakwa nasekuru inenge ichingounzwa bendi chete here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zviripo? Chiregai ndidzoke kuna sekuru tichinzwa kuti zvakamira sei. Sekuru, mashoko ekupedzisira ndichibva panapa. Complex yedu wamwe vanogona kuva nemibvunzo yekuti complex asi rinongova bendi chete, panenge pachiitwe pacomplex yamuri kuvaka? Complex yatikavaka chinhu chine mabuildings akawanda mukati machene. Mune mashops akawanda mukati imomo anenge achitengesa zvinhu zvakasiyana siyana mukati mecomplex. Ndisaka tichiti complex which means chinhu chine marooms akawanda. Marooms imomo dziri nzvimbo dzinenge dzichitengeswa zvinhu zvakasiyana siyana. Sei mucomplex mutakazisawo stage takaona kuti zvakare nenyaya yekuti tinofanira kuti vazikuda kugara chipara vanofarira kupi hatingapoite tichingoshandisa stage yerori pese pese. Tatizo imo mucomplex medu kumabvere zuva kwecomplex yedu ngatichiisai stage kana iri weekend vanhu vachitenga mumashops umu asi vachiono kufara papi ipapo. Zvino zvakafanira kuti Christmas muna December pano pachaona ukapinda mucomplex uri kunumira imomo uchitenga imomo hembe dzekrisimasi dzinenge dzichiwanika futi imomo dzinenge dziri imomo. Vari kutenga magrosari kupa vabereki vavo zvirimo imomo. Vari kutengera doro rekudyira hama dzavo vakomawo zvinenge zviri imomo. Vari kutenga simendi yekudyira vabereki vavo zvirimo mucomplex mupi nokuti mune marooms akawanda. Varida kugerwa musoro imomo, ikoneti vanenge varimo veikungechi imomo. Takavaka zvinhu zvakawanda nemukuru vachange varimo kuti mupi imomo nokuti vanotsvaga pane zvinhu zvakaita sei zvakasiyana siyana. ndobva taona kuti mucomplex medu kuti tikaite sei ndobva tati kuseri kwecomplex pacho ndobva taisa lodge. Okay, mumwewo anobva kune imwe nzvimbo arida kupfuura ari kuenda muzarabani pane matutare ndiri padhuze ari kuenda muzarabani hope dzabata anokwanisa kuti usvika kufara kuti kucomplex kunobvawo kucomplex kawo adhi ako anoti handisi kukwanisa kudhiraivha ndida kurara nekuti anenge ainodzika gomo hatide kuti muzukuru tirasirwe nemuzukuru azvikaadona usiku achinzi aparara. Saka takavaka marooms kuti vazukuru zvakare pacomplex apa pachange paine dzimba dzekurara pacomplex. Aiwa, tinotenda sekuru nebasa ramuri kubata. Tinoti isisu pfurirai mberi nebasa rakanaka kudaro Mwari vachikuitirai zvakanaka. So mune mashoko here sekuru ekugumisira muda kuudza vazukuru wenyu ndisati ndabva panapa? Aiwa, ndiri kuti vazukuru vangu bese kwamuri ikoko ndinokutendai, ndinokudai vazukuru vangu nemhuri dzenyu dzamukabara kwamuri ikoko. Ndinoda kuti muchengetwe kumabasa kwamuri kusave nemweya muzhinji inokuteerai. Ende kazhinji kacho zvamuri kuronga kumberi kweupenyu hwenyu musakasikiri kutaura musati mazviita nekuti munofanira makamirirwa kumberi. Musavaudzi zvamuri kuronga vapenyu kuti havafarire zvinhu zvipi izvozvo. Udza wako ari padhuze pako, daidza hama yako unofarira kuti padhuze pani pako, ndiye unotozorufunga kuti wakaudza vakawanda kune vamwe vanozvimisa ende shuwa hazizobva zvakaita sei zvakaitika. Saka mangwana munosara mutsvaga kuti uroi kukasika kutaura zvinhu vazukuru musati maita nokuti pamangotaura kune vakutoramba kuti hatifanira kuchitika zvinhu zvipi izvozvo. Saka ndikuti aiwa vazukuru vangu ndokudai mese kwamuri vechidzimai gogo varipo gogo store mudzimai wasekuru Musindagore uyai mugadziswe papi mudzimba mugare zvakanaka. Gogo store varipo madzimai asekuru Musindagore. Saka gogo mugadzirire vazukuru zvakaita sei? Aiwa, mpfuira iriko vazukuru, mpfuira iriko. Gogo vanoti mpfuire. Alright, aiwa, tinotenda ichokwadi. Yedu takaberekwa tiri muvanhu takasanganiswa kuvadzimu zvakatisanganisa midzimu yakanga iri patiri kuti tisangane. Saka zvakadaro
midzimu yedu isaina kuva ine utsinye yakava ichifarira vanhu nekuti takatofanana anonamata vamwe vanonamata vanosvika patiri kuti mweya watiinawo tsitsi dziri matiri dzinokunda umwe vanonamata amunyepe right mhuri yezimbabwe aiwa tinotenda. ndofunga ndataura ndikati nhasi ndiri kwasekuru musunda gore tiri kuona complex iri kupfuurira mberi uye havasi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. vari kuramba vakadhonza complex kubva patakaisiya kusvika izvozvizvi tiri kuona kuti apane chenji yakakura. Saka so tinokutendai nekuramba muchifolowa pano paTeachCatch MTV patinenge tichikupai dzimwe nyaya dzakasiyana siyana. Saka so rambai muineso. Thank you very much. Mazvita. TeachCatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu TeachCatch MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. TeachCatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, Dojibondora,